Chida kutaura pamusoro penyaya yandinayo nemurume wangu wandinaye. Murume uyu takachata tese gore ra2005 ndopatakachata. Saka takagara tese nguva iyoyo. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume uyu akazoenda kunotsvaga basa. Ndobva auya kuno kwaMutare achitsvaga basa rake rechibhedha raaita. Saka ashanda kuno kwenguva iyoyo akatanga aidzoka kumba. Achidzoka amboshanda akauya hake nemari yake. Ndobva ati mari yandawana iyi toda kuti tiende kunotenga mota. Tikaenda tikatenga mota, bhuku remota racho nditori naro inini. Akadzokera kubasa kwake, indichigara kwandinogara, ndinogara kuchitumisa. Ndokwandinogara ikoko. Saka ndaigara nevana ndiri ikoko. Saka nguva yakati yafamba, akapota asisanyatsodzokera kumba murume uya. Aiti akauya kana tika1 pamwedzi, totobvunza ko indavamusawi kumba, woti basa rakandiita se rakandiwandira. Saka inini handina kuita, ndakangofunga kuti pamwe basa racho romai ndozvarinoita sewo zvarinoita izvozvozvo. Saka nguva yakangoramba ichifamba, kusvika munhu akutoona dzatove 3-4 months munhu achaita se haachadzoki. Paanodzoka pachona ipapapo obva auya nebhegi nehembe rinenge rakawachwa rakaainiwa. Ndikabvunza kuti ko hembe idzi dzakaainiwa muri kuwachirwa nani? Zvikazi kubasa kwatinoshanda kuna vanhu vanoita sesi vanoaina patinobhadhara ikokoko. Ndibva ndati it's okay bhozi inda asingazvizivi zvekuno kwandizvizivi. Ndibva ndati ini ndachikumbira kuuya kubasa kwenyu. Akati basa kwedu hazviiti kuti muuye nemhaka yekuti hakuna vakadzi vanogara ipapo, panogara chii, panogara varume. Ndikati it's fine. Saka ini muchipota muchiuya kumba. Ndobva anhukira paya akamboti it's okay ndouya 2021. Akangouya kwekutanga kwegore. Auya kudaro mumba mbuya mubedroom angasadi mubedroom yakauya airara ofuga kubhezi rake. Ndikabvunza kuti ko ichi chakuitika ichichi pakati ndakaneta nebasa kana ndateva kuno ndoida kutozorora inini. Saka takangoti 21 2023 24 25 kusvika nhasi murume anodzoka pamba kana kupinda mubedroom angasapindi neni kusvika nanhasi. Saka inini ndakazotsvagurudza ndida kuona kuti chii chiri kunetsa. Ndobva ndaudzwa nomumwe munhu aishandawo kuno. Akati munhu uyu ane girlfriend yaanofambidzana nayo inogara mutauni maMutare. Ndichakuradzai painogara. Ende zveshuwa ndakakwira bhazi ndikauya kunoko. Ndikasvika ari makuseni kuma7 ndikasvika. Achibva kunomutora kubasa kwake, anga ari hamene student nesere. Achibva kunomutora vachitosvika pamba pavaigara. Saka time iyo ndakabva ndadzika mota yandanga ndiri. Ndobva ndanoka pagedhi. Ndobva avhura gedhi. Avhura gedhi paya ndobva ndati ko munhu wamadzikisa mota ndiani? Akati munhu uyu munhu anogara pamba paanogara shamwari dzangu. Ndikati aiwa ini ndanchikumbira kuona munhu uyu. Bhozi munhu uyu ataura zvakwana pamusoro pezvake. Akati aiwa shamwari ichichi hama dzangu dzinogara pano ichichi. Ndikati kana asiri girlfriend rako wadii kuti nditaure naye tipedzerane ndimuudze chokwadi kuti murume uyu ane mhuri ende takatochata titori nemuchato. Akaramba. Ndobva tazorandudzirwa nomumwe murume anga anoshanda kupenalonga. Akati aiwa baba imi endai kumba munotaura nyaya dzenyu kumba. Ndobva ini ndadzokera kuHarare asi haana kutevera. Ndikamufonera ndikati ko zvausiri kuuya titaure nyaya ino kuno kuHarare? Akati ndichauya. Yeye ndine zviri kundinetsa mwoyo mangu saka handikwanisi kutaura izvozvozvo. Ndobva ndagara zvangu. Ndagara kudaro paya ndikatoona munhu uyu hachatouyi atongaramba akangonyarara. Ndobva ndadzoka futi kunoko. Ndikamutsvaga ndakaya nemwana wangu wandanga ndinayo. Ndobva tamutsvaga tikamuwana. Tikatomuwana vari vese nemukadzi uyu. Ende tobva taenda papolisi kwatakaenda kuside kupenalonga kwachona ikoko. Tikataura nyaya iyi. Ndobva ndamuudza mukadzi uyu kuti inini nemurume hatina kurambana. Iye akati inini ndakakubhloka pafoni 2021 ndakakubhloka. Akandibhloka 2 years murume pafoni. Uyu mukadzi akati ndakakubhloka kuti usataure nemurume uyu. Asi inini ndine vana vada communication kuti mwana akarwara tinotaura hawo kana wandibhloka paWhatsApp wandibhloka pacalls. Saka ndibhloka kudaro. Ndikati it's fine kana asingandide munhu uyu anofanira kuita zviri pamutemo odimbura muchato ondipa gurupuro. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndaenda. Ende muchato vamwe iye kutaura kwa zviri kuita anotonzi akachata umwe muchato. Izvezvi so ndozvavakaita vanhu ava. Ende izvezvi ini ndinogara ndinolodya nevana vangu. Landlord watina anodetsa ane 2 months asina kutipa mari yerent. Iye akavaka imba yakavakwa iri kutsvingo kuimba yakakura zvekuti
ini ndogara ndichitambura nevana ndichidzingwa nevana habhadhari mari anongoti handina mari ndiri kutsvaga mari ndichaita sei ndilendodi wedu anogara achimufonera akati ndafona ndaneta murume wako hadairi foni anotondibloga ongoiginowa foni iya ndobva ndaudza baba vangu apa ndikati baba ndio nyaya iripo mabiro yaita baba vakati ndega ndichitaura naye vakataura naye ndobva vabloka foni baba vaya ndikataura nehanzvadzi yangu hombe inini inogara kunotonura vakafonerwa kuti kwatiudze kana pazvisaiti motaura zvinhu hazvichaite sei hazvichaiti pano kurega mwana achitambura nevana kudai so akavabloga foni tikataura nambuya kana pane nyaya dziripo ngadziedzite sei dzitaura vakambotaurana mbuya kusvika vabloka foni baba vakatuma munyaya tichitaura nyaya yako mabiriro yakaita akabloka vanhu vose mafoni kusvika vanhu vose vaita sei vangonyarira vatarisa kuti saka toita sei kana nyaya yadare tagara gore rapera mwana uyu arapa uyu mwana uyu akatoenda kwaanga vaenda kuchikoro aenda kwavaenda kuchikoro kuya akadzoka mwana akatanga kurwara achiti ndiri kunzwa mabayo ini ndobva ndaenda kuchipatara nemwana ndasvika kuchipatara kuya dhokita ndobva nditi aiwa ini havana chandiri kuona apa pamwana uyu ndobva ndadzoka kumba ndobva ndafona ndikati mwana anzi hapana chandiri kuita sei chandiri kuona but vakaramba achindiinsista kuti enda nemwana kuhospital bhozi mwana ari kuti ari kuita sei ari kurwadziwa ende pakaenda mwana kwaakaenda kuchikoro kwaanga aenda ini ndakaramba kuti mwana asaende kutrip akati mwana ngaaende because hapana munhu achazoenda naye ikoko ndikati its fine mwana aende mwana adzoka arwara dokita akati ndikadzokera futi kukliniki nemwana ndobva asvika kukliniki ya ndobva abayiwa injection rakabayiwa abayiwa kudaro tikangoita 2 days ndobva ati mabayo apora but apa pangu pakuita sei pakurwadza patsafa ndikadzokera nemwana kuchipatara akaitwa matesti ese akaitwa vakati hapana chatiri kuita sei chatiri kuona ndikafamba madoctors kana 4 andakafamba madoctors ndichitaura nyaya mwana but hapana chavakaona ndikaadmitwa paharare hospital ini ndikagara muhospital 3 weeks ndirimo baba vandikavafona havana kuuya kuona mwana muhospital vese havana kauya hamba dzavo kuona mwana ndiri muhospital kusvika ndabuda muchipatara nemwana ndikadzoka mwana anofamba akakotama kana akamira anomira zvandakaita izvi tikangoti takufamba anokotama kuita gogo kudai so akatanga kutadza kutaura akutaura zvinhu zvisinganzwisisi kuti mwana ari kuti chii mwana anofanira anga ari grade 6 asi hana kuenda kuchikoro gore rino rose akati akaregera gore rapera muna october kusvika nanhasi hana kuenda kuchikoro asi chinhu wani chinondishamisa ndechekuti ndikataura kuti baba uyai tionesani nyaya yemwana vanoti aiwa mukoma wangu ngaaende anoona kuti mwana akamira sei havana day 1 rakavata nemwana pamba chirwara akutokwanisa gore rokuti vamboya kuti vaswere nemwana havana kana 1 day saka ini ndinobva ndanetseka kuti saka munhu kana achishayiwa mwoyo kuti mwana ari kurwara zvakadai haasi kutaura haasi kufamba haasi kuenda kuchikoro chitsvaga ticha kuti aite pamba haiti zvese saka zviri kuonera kuti here munhu ari kuziva zvakaitika pamwana bhozi ndapedza chipatara ndakaenda kuzambia ndikadzoka kuzambia kati haina chirwe chairi kuona ndikadzoka ndikati toda tifambe nemwana ndikaana hanzvadzi yangu izvi ndikandiperekedze mwana ada kuberekwa ndigoni kumubereka ndiperekedze kuno kwamutare tikauya pasa kwavo tikataya nemwana takuzomusirai mwana uyu vakati aiwa pane kumwe kwandanzwa kubocha hande yekubocha tikaenda kubocha kwekuya tikasvika mwana achitariswa nevacho vanoita zvekurapa ivava vakati mwana uyu pane zvinhu zvekumusha kwavo zviripo zvinoda kuti zvigadzire asi baba havanoziva zvavakaita mwana vanozviziva saka munofanira kudzoka baba kunoku futi ndakazodzokera futizve baba vaya vakati pane minamato yatoda kuita minamato yaitwa vakati munofanira kudzoka ndadzokera kwarira hanonotumira mari yekudzoka kuti ndidzokere kubocha kwachenekoko ndobva ndagara ndobva ndatanga kufambawo ndichitsvaga kuti mwana toita sei nemwana wacho pese patinofamba vanonzi mwana baba vemwana vafanira kunge vari panzvimbo tirapise mwana ndikavataurira vakafonera mukoma wavo kuti endai munorapisa mwana pane kwatakazomboenda futi navo mukoma wavo tese ivo vakamboya tibva taenda ipapo vakaudzwa kuti zvinhu ndozvemusha manizvi ndozvemumusha menyu izvizvizvi but vaudzwa daro havana action vakaita se yavakatora vanhu ivava ndobva vangonyara ndobva ndatsvaga umwe munhu futi akauya recent ndobva avaudza kati imimi baba erinu vanhu muninavo pavaninga venyu pane 1 akaromba ari kushandisa mwana uyu asi zvinhu izvoda baba vemwana varipi ngavauye paground titaure nyaya iperei but havauyi paground kuti nyaya ipere vakazoya manjimandi last week vakauya last week imandi munhu wacho aifanira kuti adzoke asi akabatikana haanozokwanisa kudzoka vakangorara takaramba hatina kutaura anything
saka ngomhoresana saizvozvi vachisvika kusvika mangwana kusvika vadzokera hatina chatakataura kana kubvunza kuti pamba pakadii kana kuti chii ini ndikanyararawo ndikasiya zvakadaro kusvika vaita sei vadzokera pane patakazongonobatsirwa pamwe mukoma wacho atoti pamini hazviti mudzokere hatimbosvikai apo tibatsire mwana ndobva tatoenda tikanobatsira mwana ndobva vadzoka saka inini baba ndakaramba ndichiudza baba situation yemwana inomira zvakanaka baba vakati aiwa ngatiteverei kwaanogara ndobva takwira bhazi musi welast week iyoyi tikauya kumba kwacho kuchingo takadhara kuti vana vanokuziva tisvika manebha akati mapesana navo hapana nguva mapesana ndobva tati its okay ndobva tazofona baba vakafona vakati mukwasha ndiri pamba pako uri kupi ndandaya nenhau yemwana titaure akati maya musina zvisina appointment maifanira kutanga mandiudza kuti muri kuuya saka ina handipo ndaenda kumozambique asi vanhu vari pamba pacho kuti aiwa varipo ende vanhu vepamba pacho vaitofona kuti vanhu vaya varipo chichikwai vasive vakagara vanopenga vanhu ava isusu nanababa takavata panze nevana isusu asi imba iripo ine 10 rooms pamba tikavata panze nemwana anogwara asingagoni kutaura tikati its fine ndopatakazoudzwa kuti kuri kuuya kwamambo ndokuuya kwatakaita pano kuti tiripote kesi ino yepamambo panapa. Alright. Makashata muchato. Murume wacho ndodwa. Order. And then she goes chapter 37. Kwa hiyo ringi ndio umkazana ndio. Ndio mchele. Maya kapfeka baba ndio. Onda haisi ndiye ambiyo. Kune mudzimai makashata. Upi? Uyu ungazochi ndoka. Uyarapa. Atona yokaringi. Makashata ke. Makashata. Zita ndiani? Gilbert Chiramba. Makachata here. Pambukidza makachata here. Kwete. Right. Nyera pambukidza. Wenda makachata patanga wachata. But still mosha ringe nguyo. Chekutanga ndechekuti 1 muchato wenyu 511 haibvumiri kuti uchate neumwe mukadzi uyu muchato usati wadi wako. Ukachata neumwe mukadzi uine muchato une mhosva inonzi bigamy anditi unoenda kuchena. Then kechipiri kana muine muchato muine mukadzi wenyu ano mararamiro ekusungisa mukadzi wamudanana naye for without charges. Because audanana nemukadzi wechii nemurume. Saka maya ukososungisa maya for without charges. And asi idzo dzimwe mhosva idzi. Asi nyaya iyi hombe pairi ndeyekuti baba kana musadi mukadzi and kuchishona kupuronga riende asi kuchirungu muchato ngaunoita sei gaunoguma as long as muchato urikako usina kugurwa and even imba yamutaura naye kutsungwe 10 rooms ndiye mukadzi waiwaka uri mumuchato ndikubatsira kuti uzive kuti mukadzi nyange 10 rooms yakarara panze padzo andisika she has got a claim to that because she is your wife. Ndikushanda zvese ndizvamaya. Saka uyu anditi yamapinda meso ndiyo inonzi civil partnership kudhara yezi mapoto asi mazuva ano yakudzi civil partnership. Saka civil partnership zvayapo yakutori mucivil partnership nemunhu anditi zvamufanira kuti nefuti muchi mukadzi wako futi anditi. Saka mukasiyana anditi ane futi claim to property yamakaita muri mese nguva yamakagara mese. Saka chiziya kuti imba yawo inayo anditi vanhu vachatsapfurirana
waira mai warora vari kunzi asi ndiwane makiyemu izvo muita pamwe misikazwa izvo but misikazwa yacho yakashata ine jeri inodhura chandinoda kuti muzive pamwe pacho ndicho pamwe makanyepera maya asi dambudziko koti manje haizokupi mukana kuti aiwa ndandisingazivi. Ignorance is no defense. Taurai mai ava kana muchivada zviri pachena zvakanaka endai mugure muchato uyu magura muchato uyu then muzochata namai ava kana kuti muzoendera mberi nekudanana pasina izvi izvi zvamuri kuita zvese imhosva tiitese pamwe saka kana musadi mukadzi gupuro nekuchekesa chinhu asi machekesa nekugura chinhu ichi handiti mai wana wena nemakore mangani ndiye musikana umwe wacho ane 20 years uyu ari 12 uyu ndiye arifamba akagonya maka ndamuona samurikungeniye mwana ndiyepedze tichaende kuwana tanoti kuya ikoko turi tunyedu kutaka gadzise nyaya yechi yemene ngaite kriye kuti muri papi kana musadi itai zvinoitwa mai avo kuti muvhoni nelife yavo asi vana wese vandikuona uri below the age of 18 zvavari below the age of 18 iresponsibility yenyu baba yekuchengeta vana ivavo namai wacho kusvika vana ava vasvika the age of 18. Saka izvozvi mutemo zvaunotaura futi ndezvekuti kana mai nababa vakaramba kana paine family property imba mai anogara pamba ipapo nevana kusvikira vana vasvika the age of 18 ndo kana vasina kwekudii kwekugara wachigara ipapo ndimi une muti wachena ende izvozvi kuti hamukwanisi kutengesa imba iyi as long as vana varipo munozotengesa imba iyi marambana magura muchato vana vasvika 18 years tichese bambo saka chamunofanira kuita bambo ndechekuti izvozvi zvimai muchibva panapa ndokusolva chii nyaya iyi muchibva panapa moenda civil court munoclaima chii maintenance yekuti bamba wachengete chii wana ndochekutanga kwamuri kuroja ikoko panofanira kuita commitment yekuti abhadhare chii rent ndiye anobhadhara rent kana mati hamuchadi kuroja mada uya kugarawo paari pari free because imba ngeyenyu nese motuta moya kugara kutengo mapedza izvozvo maenda kumaintenance mobva maenda kosuwa uyu musungisa mobhadharwa madhautary charges titezani uyu mavakatorora achinokutai makarora here murudanano saka rakuchakuembo makarorwa here amusati mune ramai nyamayanaya mune mwana saka chiwindi chenyu chekuya mudare munomukumbira mudare muri girlfriend musiri mukadzi wake chii saka mauya komira pasana isamoni rauya masai pamusoro yechangani orit ndi pamusoro yemambo mutasa pamusoro yemakurukota idare inini hongu mukadzi uyu mukadzi wangu wemuchato watakachata Gilbert Chiramba ndonzi Gilbert Chiramba takachata tese musi wa17 April 2005 ndobva tafamba negwendo gwekudanana tikagadzira maprojects
ekuti tiraramise mhuri yedu. Handiti ndobva taita mwana wedu wekutanga uyo ane she's 20 years old, that one. Tikafamba secondary akadzidza paruya form 1 to form 4 hanke mission indiri musavadi form 1 to 5 and 6. Hongu takakudzwa nababa vedu muchivanhu nechikristu. Inini ndikasarudza kuva mukristu, mukoma wangu nevamwe vakasarudza kuva muchivanhu. Handiti tafamba kudero, mwana wedu uyu ndoda kungoikata short. Mwana uyu paakatanga kurwara akaenda kutrip. Hongu for sure vanga vasingadi kuti aende kutrip, but inini ndiri close nemwana. Akaramba achindifonera achinsista, deta asati ndamboenda kana kutrip. Ndikagwadziwa mwoyo. Ndakavapa she's the last student. Akabhadhara trip fee. Ndobva ndikatotaura navo kuti kumatripi zvakunoita nekuziva, mwana anoda kuperekedzwa. Pavanodzoka mwana anoda kuti kutogwa. There are some things zvinogona kunge zvaitika kumatripi. Handiti as if ndine chandoziva, but feeling ndobva endi avana pakuinda akangoinda pakudzoka because tobhadharira mwana transport inouya ichimutora pamba ichimuindisa kuchikoro nekumutora kubva kuchikoro ichimudzosa. Pakuinda akangotakurwa netransport akainda, pakudzoka the same car iyoyo ndo yakamutora kubva kupi pabhazi. But ndatotaura navo kuti endi tanga tiri mugroup ranga rakagadzirwa rainzi karibato. Indai mugamuchira mwana vati vava pamapinga. Ndichaenda ndiye to. Ndochizobvunza mwana hoyo wauya. Ko maenda kunotora mwana auya asvika. Ko chii? Hapana. Ndobva just 1 week down the line mwana ndobva atanga kurwara. Ndobva inini nechitendero changu, all right personally, ndobva tati ngatimuindise kupi? Kuchipatara. Tikaramba tichimuindisa kupi? Kuchipatara. And hakuna kana akandibetsera. From there, ndini ndaiva pamarenga. Hakuna kana cent kana any reburi rine rakabva from anyone pakurapisa mwana. Right, zvadero muna December 2020. Inini panduka bambo panduka ini ndipesa mwana Ibosa monja. Ragiribeti kurapisa mwana wake nekubata tezvara uyanga. Saka isusu handiti hatinyanyi kuda kudhevheta, hatinyanyi kuda kumuvha away kubva nyaya dziri dzavaya munhu votoita kubata zvinhu zvisinei nesu. Yes. Saka isusu ishu iri pamwana natezvara toda tizive kuti tezvara uyanga hwamakabata tezvara makabata tezvara uyanga upi. Alright. Pamusoro ichangamira pakuramba kurapisa mwana ndobva ndanga ndichiexplaina. Ndochitaurira musi wa2 December ndakavapa $2,000 kuti ngatitei matesti ose pamwana. Tikaita matesti ese akaita negative, handiti mai vacho handina mai vacho. And ndakatovati kwirai, kwanzi mwana ari kunetsa kufamba, ndikavati kwirai indrive. Vakakwira indrive. Handiti tanga tauya kuzotenga zvimwe zvinhu zvandanga ndatenga nawo nevanhu kumaini. Inini kumaini ndinosponsor. Handiti vadero ndobva vauya January, February, March. Vonditi mari yapera. Ndikati yapera nei? Kukanzi matesti. Ndikati alright, matesti amakaita ndeapi achita mari? Handina kuwana mhinduro. Handiti April vana vachingovhara, mwana anga asivendi kuchikoro, ndobva vaenda kuGokwe. Kukanzi kune musangano wechechi imwe Amenopostori. Ndikati ina handina hangu problem, endai. Mwana uyu anga ane bvudzi ranga rakakura kudai. Ndobva chinhu chekutanga kuda kunogirwa
akati fonera idhedhi wangu handidi kugerwa vhudzi because of the passion neukama huri pakati pemwana nababa vake. Ndobva ndini ndakatomukumbira ndikati mai, nokuti ndomudedza kuti mai nemhaka yekuti ndakamupasitara mai wangu, mai gegwai hazvina kana dambudziko romera handizi. Ndobva agerwa, ndobva vaita zvavakaita wiki yose handizivi, havana kundipa feedback. Vakagara another 2 weeks vari ikoko, 2 weeks vari kugoka, vakatanga kundifonera toda kumboenda kwakati kune n'anga yakati, toda mari ndotuma paiko keshi, toda kuenda kwakati ndotuma mari. Hapana pavakati vanoda mari pandisina kuvapa mari, vachinda. Vabvapo isusu musi wa1 May tanga tine chirongwa chekungoisa matombstone pai pamakuva ebrother yangu nehanzvadzi dzangu. Ndobva ndati mai vati vazukuru vangu vose ngavauye, vakati ini vamwe vangu havaindiko mai. Ndobva ndati no problem, but makuseni taita procession yose tapedza manheru kuma8 ndaona vanhu vasvika, but vati hatisi kuuya. Vasvika ndikati handina kana problem nazvo, hapana kana chakaipa. And isusu hamene kuti chichiwo chakatinonodza, but tanga taida kutosumuka kuma4, but hamenewo zvakaitika tikatozorara. And chakatozoita kuti tirarepo ndeyekuti vanga vauya. Handiti mai vakademba vanga vasina kuona kumboona kuti muzukuru wavo ari kugwara kusvika pamhando iyoyo, but anga atova nealmost 8 months achigwara, achiti vana vangu havaindi kwangu inini kana kuhama dzangu. Tikati hapana dambudziko, mangwana isusu tiri kumukira ndikudzokera kubasa. Ivo vakati tomukira todzokera kugokwe. Tikati handina dambudziko. Ndobva tamukira, ndobva tadzokera, ivo ndobva vadzoka kugokwe, ndobva vazodzoka. Vadzoka vakaenda kune mamwe mapostori. Ndobva ndadamwa kunzi uyai kumapostori. Vakaenda, in fact vakaenda nehanzvadzi yangu. Ndikati inini zvemapostori handitese handizvizivi, asi kana iwewe uripo hanzvadzi yangu nemukoma wangu anova baba vangu ndo vasara vari baba, kana varipo handina dambudziko, because zvekuzonzi ndozonzi ndaita chinhu chandisingazozivi kuti mangwana chozondimukira chikusikepi handizvikwanisi. Ndobva tichisvika takawana mwana wangu uyu mukuru nemuduku naivo varipo pamasowe, vachitoti tapedza pane munamato. Tikati munamato kanzi imimi chiitai. Ndikati aihoka munamato wanamata kunzi kudii, uri wei, ende kana uchida kuti inini ndiparticipate kuti ndinozofanira kudii waiti gwinyisa ndasvika. Handiti kukatonzi itai mukoma wangu avo vakanditi mwana wamengu zvozonetsa, hazvigoni kuti titi ngatitsvakei pamwe. Ndobva tasumuka tose navo nemukoma wangu nehanzvadzi yangu tikaenda pamwe, hazvina kunobuda. And ndobva vakazotanga kutaura, ndakazonzwa yava mutauro kunzi inini ndiri kunzi ndine zvandoziva pakurwara kwemwana. Ndobva ndachiti kana ndakunzi ndine zvandoziva, Mwari ndiregererei, asi nemhaka yekuti ndichenure zita rangu nezita renyu Mwari wandotenda, ndokumbirawo ndinopinda. Hakuna n'anga, chero n'anga dzavainga vakutaura. And inini handina kana n'anga yandakainitiata ini kuti handei kun'anga yakati kana kuti ngatinotsvakai. Vaingozouya kwandiri vonditi taenda kun'anga yakati kwanzi. Umwe wavari kutaura iye asina kuzouya ndiwe kubhikita. Ndobva vakauya first time, ndobva vaita namukoma wangu. Handiti ndobva ivo mukoma havana kundiudza, vakangoti taita. Aivo ndobva vanditi kwainzi koda baba. Ndobva ndamufonera tikati saka muri kudiwi? Vakati after 7 days. 7 days zikapfuura vakaenda kumeeting Sanyati. Ndobva ndati saka ari kuuya rini? Ndobva ndaramba ndakaramba ndichivafonera kuti ari kuuya rini. Paakazoti ari kuuya musi weMande, ndo Mande vhiki yapera iyo. Ndobva ndatoti shift yangu yanga isati yapera. Ndobva ndatoti varume ndokumbirawo musare makandibatira shift yangu, ndiringoenda nhasi Mande. Iye akati toita Mande, Tuesday ndenge ndadzoka. Mande yacho haana kuuya. Ndobva foni ndobva adzima n'anga iya. Mangwana makuseni takarara tichimutsvaga. Mangwana makuseni ndobva akazoti ndine kumwe kwandanga ndiri kunyaradzo. Saka vana baba vati vanoda kuti tione kuti zvatakaita zviri kugamuchirwa here. Ndikati hazvina dambudziko, asi but inini nguva unouya rini? Kanzi kana zvapera, yava indefinite, handichazivi kuti ndodii. Ndobva vatonditi kune kumwe kwatakamboenda. Ndikati kuti ndiprotecte zita rangu handei kuGlenora. Ndobva taenda kuGlenora, ndobva tasvika tose. Inini vakandiudza kuti mun'anga handisandambopinda mun'anga.
munganga foni dzodzimwa dzonzimwa indobva ndatodzima sekuteedzera but ivo vaingoti kunge vari mumba memuramu wavo vachibuda vodavira foni voda ndikati imwe muri serious here kuti tiri mun'anga imimi mati tiri mun'anga mune seriousness because ndoziva kuti chinhu chinonzi religion unofanira kunge wasvipira ndiri business led ndoita mafoni ifoni yebusiness handiti business racho ikireshi yandakasiya ndavaitira inini handiti ndobva vatanga kuchiti kireshi iyi haisi yako takaitigwa nasisi vangu ndobva ndo chakandiburitsa ndikati rega ndinotanga changu ndotanga changu ndiri ndoga ndikasumuka mumba ndisina chunhu ndine sleeping bag nehembe mbiri ndikauya ndikagara muimbeza mumambo mpanze kuchinaya and weather yemuimbeza muiziva tichifuga macardbox vandaiva navo mukavati ndivaite vauye pano they can testify that but ndochiti reason yaunonditi ndaramba kurapisa then musi wa 6 June ndobva zvanzi toda mwana kuti aende kuna neurologist vanonzi Dr. Mushawarima ndobva ndatovafonera ini nekuziva kuti mari dzangu pandinotuma tozonetsana and chimwe chinonyanya kutinetsa pakati pedu imari ndobva ndachiti ndipei nhamba dzaDr. Mushawarima nditaure navo ndobva ndataura navo Dr. Mushawarima wakandipa 120 consultation fee ndobva ndaisa ecocash straight kuna Dr. Mushawarima. Dr. Mushawarima ndobva vaita zvavakaita ndobva vaona mwana ndobva vakonzauta mwana vapedza kukonzauta mwana ndobva vatipa recommendation anoda kuona psychologist, speech therapist na physiologist handiti vose ndobva vaita chipitipiti pamwana tikaita phone call musi wa 27 June navo vari 3 conference calling 3-4 inini nemadoctors iwayo vose vakarekomenda zvavakarekomenda kuti mwana zvakadai medically inini sekutenda kwangu ndikazvitenda handiti but nemhaka yekuti ava vati vanoda chimwe zvechivanhu ndikati no endai kupi kwamoda saka kuenda kuchivanhu kutoti ivo ndidzime pfungwa yavo yavanayo yekuti ndine zvandakaita kana ndichinobatwa and kwose kwatakaenda hapana pandakabatwa changamiri kana kunzi ndine chekuita pose and patakapedzisira kutoenda pandakaenda musi weTuesday iwoyo pakatonzi naiwe vanenge aiva muchemberi akatoti naiwe haugoni kupoteredza musha so musha wako zvawakashama ndikati nai mukoma zvorevei saka ndochinzi chii chandakabata mukoma wochindiexplainera ava vaibuda handiti vochindiexplainera ndochiti kanza hauna chaunoziva ndobva zvatonzi dai ndanga ndine rushambo ndakushapura nokuti hauzivi handiti saka pandiri kunzi ndakaramba kurapisa mwana ndibvapi changamiri kunorapisa mwana kuclinic kumadoctors ndinoenda uku ndakakompromise ndikati handii kuti ndizime pfungwa yamunayo ndikaenda and ndoenda then pa second alright sumukai mai makapiwa here 2000 akandipa 2000 makapiwa akandipa ikashanda zvayange ifana kushanda takaita matest emwana tikabhadharisa imwe marendi ndati yakashanda here zvaifana kushanda zvakashanda izvozvo nezvimwewo ehe akanaka right uyu pamakaenda kwese kwamakaenda kunanga wakabatwa here ainzi baba vemwana ngavayo panzvimbo kuzi baba vemwana ngavayo panzvimbo hazvirevi kuti une mhosva pamakamboenda aripo pacho pamaibuda imi muchifona akabatwa ndiya pakazii patakapedzisira paakauya apapa takasvika tikasvika zvikanzi zvinhu zviri musha menyu zviripo zvida kugadzikwa musha menyu izwai zvakasiyana kuti musha menyu nekuti murume wenyu uyange musha mumwe aya ndikura kwatakaenda then ava vakambouya patakaona nabamukuru ava varipo handiti vakati zviri kuda baba vemwana imi muri mukoma handiti asi baba vemwana ngavauve panzvimbo tikwanise kurapa mwana izwai kana vakanzi vakapfahara namukutaura chinhu handizivi nanga zvai izwai yaiva pairi musakiuzani musina proof
kana kufungirana kana kushandisa dzimwe nzira dzekuti baba vodzoke kumba. No, tiri kuti tikatotesa nyaya yekuti mwana ada kurapwa, ngatese tonoti nyaya yekuti mwana arapwa, effort yamboiswa pekuti mwana arapwe, is it satisfactory? Inofadza munhu wese zveshuwa munhu arisa effort. Saka kubva pane zvotaurwa tikuona kuti pane baba ndikuti kubva pane zvotaurwa kuti baba tisimudza kuti asi nyaya yavo handiri kuona inini munoziva chinonzi ostensible reason. Munoziva chinonzi ostensible reason chirungu. Ostensible reason kareason kaunopa kekuda kuti zvauri kudaiwo zviite zvizike. Saka we are using issue yekuti akuramba kurapisa mwana so that isusu titeerere. But in actual fact, nyaya yenyu chaicho haisi yekurapisa mwana, nyaya yenyu iri kumereka kuti muda kugadzirisa chii marriage yenyu. Asi mwana wavadini wabva muhamadi no ngatishandise mwana kuti kurwara kwemwana kugadzirise marriage. Uvuchiti kuti no kana iri yekugadzirisa marriage ngaimire iri yega yemarriage yodi yogadzirisa. Kana tutora nezvemwana because isusu patinomerera mukangotora nenyaya yekuti mwana ari unegiri wese tobva tatomerera. Isusu tobva tatomerera zvokuti kana kubvisisa bhutsu nenyaya dzewana tobva tatobvisisa bhutsu kana wangotamba newana. But apa tikuona tabva tateerera tikuona kuti aiwa yes panozoita hako apa neapa asi effort iri kuita sei iri kuiswa. Ende imi muri kubvuma zveshuwa because it's not easy kuti munhu abudise mabhuru 20 kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 wozi mai oi ende amorapise chii mwana. Then moya moti munhu haasi warapisa mwana. To me something is not right. Akangoda ndizvo kuti chandiri kudai ninga toda chii, toda chokwadi chaicho chamuda kuti tikubatsirei, tisabatanidze chii nyaya. Asi ini ndakatarisa chekutanga muchato ndio issue number 1 ende iyo ibambo you cannot run away from this. Iyi chamukwanisa kuzvitiza chigadzirise ibambo iyo saka chigadzirisa chichakuisai kujeri chinokuisai kujeri. Saka inini chandikupa iyi advice yekuti bambo kana musati nezvamai avo budirai mai avo pachena. Mabudira mai avo pachena moita zviri supposed to be done kuti imi muite move on nelife yenyu, uyu mai woitawo move on nelife yenyu. Kana mafunga kuti munoda chii, munoda zvebarika bambo, uyu muchato haubvumiri chii barika. Chiitai zvinoita kuti mubvumidzwe kuita sei kuita barika, because handipi kuti kana 70 day inobvumidza barika haibvumidza. Saka sei mune barika muri muchitendero chenjiri che7 day. Pamusoro ichangamiro ndofunga ndichibuda kumba ndo chimwe chechunhu chatakatanga kutaura kuti nini ndaakubuda. Izwai bambo hongu mira, izwai sacharamba, izwai bambo Gidza chiramba. Yes. Bambo Gidza akati nopedza nguva ngataura nechokwadi. Yes. Ati kuti nini ndakubuda hazvirevi kuti handichabuda. Kuti ndakubuda hazvirevi kuti handichabuda. Andizvo kurara mukakanonzwa bhegi nekufuka masaki is part of the game in the mining industry. Yes. In the mining industry is part of the game. It's very normal. Saka mukandipa reason yekuti mimi ndakazokati box saka maida kusvika iko madobi kugara ndiani aikuziwa ndiani nobi watuedwa ndiani. Asi zvino zvandingamona from sleeping under makati box to sleeping in a mansion yama kutokwanisa kuti mukadzi wamune mwana naye mutomubvarirawo kunze because it's yours. Munokwanisa kuita zvamunodii zvamuoda nayo ndiani ndeyenyu. Andizvo asi tiri kuti so bambo Gidza
In the process of doing this, zvinorwadza getting 0 for effort. It's very unfortunate. Maybe ndakaenda kwaTsambe mandoti tati zvinorwadza getting 0 for effort. Munozwa? Munhu anoita 6 months sleepless nights achisama kumumvura achidi ari kuerenga asi come exam time come results auya ndi andisi saka munhu akatanga zofunga zvokuti ndaisama kumumvura ndaisarara ndaidi asichabuda padii zvakafanana nezvandotora papa kuti makarara makadbox andisi mukaita sei andisi kusvikira matenga stand mawakachi imba yenyu only to be told because of one silly move kuzi imba yamwe wakabamba isi yenyu inyangwe mukati yenyu haisi yenyu anditi ngeye mukadzi womugara naye ngeyani tutoroja mu10 rooms aiwa imba isitori under construction. But imi mwaenda korenda imberi ata construction sponsor chiripo changamirira ndechekuti mukatoichero ndokupai izvozvi chero mukada kusamonano anoenda kwaDC kuti imba ndeyani munotoona haisi but inini chodo ndibvadzaka ndechekuti zvese izvi ndochivabvunza kuti iwe kana une chauroda kuti tiumbeka uri kuputsa nekuti zviri kuuya nemakuhwa zvoda kuti tigare pasi toonesana but hausi kutoda uri kutoramba uchimwirira mumakuhwa kupfuura kuda kuwisisa saka ndochiti saka woda kushandisa ndini saka kuti ndirambe ndiri pauri zvodondinetsa handiti endi ochinzi ndogara naye uyu handigare naye anogara kwake kwaanogara indogara kwangu endi musi wavanoti ndakabata tezvara uyanga vakauya ndanga ndabva komusi weTuesday tezvara vanga vari kukuharara handiti endi tanga takasununguka ndabatisa shift handiti right Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndaenda kuchechi makuseni ndototi senguva dzinoidzi ndakuinda kupi ku4 roads kwekwe ndo kwandaenda handina chifambiso handiti and vasvika kuma12 handiti sezvavari ndakavafonera ndinawo marecordings acho vakazondifonera kuma5 ndachisvika ku4 roads kwe kumusoro kwemuzulu kukanzi tiri pamba ndikati komadii kufona handina kuti ndakati komadii kufona muchibva kwaHarare ndakumiririrai ndo zvoga zvandakataura ndo mhosva yangu yekunzi wakabata tezvara yangu ngaende kubvunze mubvunzo wamusadi bamba mai hamuchikuwana ava takapedzerana hautoda mubvunzo kwete ndati mai ava muchiri kuwana here kwete nyaya yapera akarambana akazike kutanga kuzvitaura izwa izvo baba ndombozo ndanchida mai bamba wakakutaura here kuti havachabudira havana kutaura saka bamba chiendai muite process inoitwa kana musadi chii kana mazoita izvozvo mapedza then you become a free man and saka chiripo izvozvo izvi handiti endai munoatende mumaproblems autawa nani namai avo mwana kurapiswa kwake hakuna basa nekuti azi baba namai vachiri wese kurapiswa kwemwana its one of your many duties kuti in as much as uda kuchengetedza mukadzi wako uyo uda kuzvichengeta iwewe asi kusaidi uku unofanira kunge uchimuchengeta futi mukadzi uine wana because she's looking after your kids because mwana is under the age of 18 saka anofanira kuchengetwa saka une maresponsibilities matatu ekuchengeta girlfriend yako ekuchengeta iwewe nekuchengeta mhuri yako uchindiri kuzviita saka wachaenda kukoti mai endai kukoti imweni moenda ucivil court monoita nyaya yemaintenance then moenda futi kumapurisa monoripota nyaya yenyu yeadauta against msikanara
then bambo inini chiitai procedure yekuti chinhu chiite sei chikuru kana musisadi chii musisadanani then moenda kuna natezvara moita zvinoitwa kuti natezvara wadii waziva kuti hamusiri chii hamusiri nesi because handishamisiki nazvo because uyuka mazuva azataura natezvara pachaja iri kuti pasamona wakabata tezvara uyanga impression inatezvara ndeyekuti chii ndeyekuti iwe nemukadzi wako muchiri mese ndosaka azviti ani tezvara angamaona nyaya kuti tezvara waritokomorera mukwambo wangu wanibata chii uyanga because hausati wamutaurira kuti nemwana wenyu takasiyana saka iwe ita zvinofanira kuita sei zvinofanira kuitwa tezvara wadii waziwe mopedzerana vanhu mofamba zvakadii zvakanaka in as much as iwe urudawo mukadzi zvimwe chete nemukadzi arudawo futi chii murume andi asi tsamba iyi inomusungirira kuti asaite chii mumwe murume asi iwe uri kuhwanda hako nekungwara unokwanisa kutata nawamwe wakadzi asi pane wese wakutata nawo akabatwa ihwani ndiye uyu saka ndiye achabhadharira chii wavo kana uine one lucky you but kana uri one of the six tough luck anzvo saka ndoda ndichizwa kuti pamwana muri kuti muchibva pano nhasi nemwana muri kuti pamwana pane madhoktors ari kushanda naye ndofunga ndakatombovati mari izvezvi iri kumbondinetsa kuna speech therapist ari kushanda naye physiotherapist vose vari kushanda naye zvekuti izvozvi chero ndikavafonera tikaisa paconference calling vose vari wech for inini vanokuudzai and ndo chimwe chezvinhu chekuti recommendation yavo yakatoti zvimwe zvose zviri negative imbomirai kuitira kuti mwana ambodii paruta therapist naphysician nanei what is the cause of the ailment cause of the ailment vari kuti ivo inenge depression right mwana uyo moza unonzi she's my soulmate the daughter and father 13 years from onset achitanga hapana ari kutaura that ndondandiri kutaura that's why I'm trying to explain the cause of that saka mirai tikutaurire African therapy African therapy baba mwana uyu handiti mati you are so close so what does your absence mean to her what's the meaning of your absence from here absence it's a chronic ailment akuti haiperi kubvadziwa kwemhando yepamushiudiwa pamwana uyu kuchokera back to the basics handiti kuti mwana auya iwe apa mwana anorapika pamusoro ichangamira a good example ndichisatsinhira zvamuri kutotaura ndisipo inini ainetsa madoctors ndobva taita video call madoctors aripo because vanoenda naye muroom madoctors aripo inini apa we talked after the session vakati this was the most successful session but challenge iri kuitika ndeyekuti mai vari kutirai kubvisa mwana izvai bambo tati bambo handiti imi kwatabvunza panapa mati murugara mega handiti murugara mega handiti hamusigara nemunhu handiti why can't you take mwana uyu nevamwe vacho achichengetwa nemu20 year old muchigara nawo wana wenyu for 6 months timbonoti hosha
pandogara changamiri handidi kuti ndikuvanzire because iyoyo pfungwa iyoyo ndakamboifunga but pandinonyanya kugarira ndepapenalonga paya pakaiswa bhawa and pasuboffice paya ndo pandinonyanya chokuti bamba for the sake of your kid toda kuti tione kuti chinichi dambudziko chairo chairo riri papo and you can change because mati hapasi penyu saka chinokutarisa kubva pasiri penyu chii hapana dambudziko saka imimi you're looking for a suitable environment yekuti mumbotore mwana for some time, even for a start. You can take care during the holiday and momboita holiday nemwana muchita sei muchitarisa kuti muone kuti zvine here zvine chirevo here kana kuti hazvidi hazvina, then mukatoona zviri kushanda then it means kuti bambo ndiri mushonga wemwana. Saka garai nemukwiri handizvo saka izwai bamba apambona dambudziko baba rakuti dambudziko rangu hapana ba izwai bambo imi mati muchitanga mati uyo mwana uyo munomuti mhai sei muchimuti mhai mati munomuti mhai nekuti makamupa zita ramai wenyu. Saka mwana uyo mweya wamutakura mweya wamai wenyu. Saka imi kana mutaura naye muri kuona kamwana kenyu asi aiwa ndi mai wenyu uyo ndo saka zvizi mai wako ariona. Saka uramba kuchengeta ere mwana wangu kuchengeta mai wako anokona ndo tiuri some of these things bambuka ndo saka zvizi mazita echini anozii mazita evakuru anodii dembo akaimba chiti chii mazita evakuru ngaite sei ngaremekedzwe. Andika imi ndimutaura mega because you never know kuti attachment iri kune zita iri chimbori chii. Mwana wedu anonzi minora kupa kwashi haana zita rambuya ana zita rambuya asi kuti anongoti mai asi haana zita sei makambozvibvunza here kuti makambomubvunza here baba kuti sei mwana wakakuti sei baba achiti mwana sei baba achiti mwana wake mhai. No. That's a very sensitive thing. Chekuti imimi kungadza kutofunga zvamutotaura kuti atikangona mavhurika ndosatoda kuti imi munokwanisa kunga musikazivi the link but patone imwe link yakasimba yamusikazivi and the reason why muntu kwese kwamurifamba kuruzi baba wacho ngawe ari chii aripo baba ngawe aripo asi hapana chakashata chamambotaura chamanzi mimi makataurwa kwamakafamba kuti baba wacho ane chakakaromba kautakaroya mwana paripo here kwamakataurwa kuti baba wacho akaroya mwana kauti akaromba angamona baba wemwana ndakafamba nawo mukuru ndonzori pamusoro yemakorokota pamusoro yemama kuti vanomusachirasa chimhanyika yachiri donzoriri apa tese tiri kudzungaira tichinetsana panhau paurukwa ndeye mwana wa inova yadondisumudza kuti ndisvikira nhasi. Inini samambo ndaichikumbirawo kwamuri kuti dei mandikumbirawo madzitezvara angu aiende nyika yachivi unondisungirawo nzinza rinotirikwa chiranga. Mwana uyu asumudza mhepo dzakawanda dzine chekuita kuti dzinza risunungugwe, asi nhasi vana iva vanoramba vachinetsana. Iyeyu vakaenda vakasungisa nzinza iroro, musha pauchaungana uchiringidza mwana uyu, pane zvikuru zvichaitika. Munyika yachivi ndo chikumbiro changu chandandaringa muno. Asati ambosvika pachini. Ndosaka ndakikumbira zvangu nchiti dei mangondisumudzira wangu ndisumira. Havana kukamuchiti kusvika kunodai dzinza redu iguru. Handimandinzwisa mama. Zvari iguru rinoda shumiro, asi ndiye muratidzwa mukuru atumwa kumberi kunda kuuya kuhunura nzinza. Mandiwisisa. Yashona kuti wakura waruti mwana uyu wanawa noti ega wana awa ngawauye kumusha kwani musha kwawo
kune aiwa kutori nechikaranga chakakura because zviri pamwana uyu chinhu chedzinza chinoda kuti chibude chitaure because pachatouya mwana uyu vanhu vachatoungana ndosaka ndati ngavandisungisirewo nzinza kuna mambo kari chii rasungwa kuri vasumudzwa vese vakaisa musoro pamwe pane chikuru ndofunga kana imwe mambo mune makorokota enyu amunotuma kuti endai nemhuri iyi ndoda kuona chiedza chichidzoka nemhinduro chidi ichidzoka inini zvisingandinetsi mambo usakadudza kutora zvisingandinetsi chiwi mambo chiwi muramu aniti anga munoziva kuti chiwi mwana wamutasa munoziva here munoziva here kuti mambo chiwi mwana wamutasa chiwi bere chihota chiri muhanzu zvimba muzakutora nhema yevona nhema yakuko nhema shumba yekwe wese vanhu vamutasa sekuru wavo ndimhepo murudzwa ndimhepo muning'ina wani wagowera nyika muning'ina wanyamandoto muning'ina wanyarumwe wana wanyamubva mbiri mazwa bambo saka kana muta pandakagadzwa inini pandakagadzwa kuti ndite mambo inini pachikaranga chedu cheusiku chemubinga guru chiri muhanzu anga ari pano bere anga ari pano nhema anga ari pano muruzaita saka tine wana wamutasa wari kumasvingo 5 mapanzure mwana wamutasa saka ndosandoti kana munotaura nenyaya yechiwi chiwi ifoni call tobva tatogadzirisa nyaya yetodi nyaya yetomaitauraiti sore ichangamira ini ndoda kuti mwana atanga kurwara kubva gore rapera parutove gore kana vanhu vaizviziva kuti procedure inofanira kudai vaifanira kukasika kununura mwana aende kuchikoro sezvekuita vamwe vana tiende kumusha kwachona izvo takutaura ndii tati isusu process yanyuro haichadii haistopwi iyoyo yanyuro yacho ka nyuro wacho nafizio nani havana sendi ravafamba bhadhara ini ndobhadharwa mari nehama dzangu every week tinobhadhara 180 per week nemasesheni vanhu 3 vanoita kubva last term yose izwai mai munoona kamai zvamuta munoti here baba havazobhadhara havana mari yavari kubhadhara yemwana yefizio yespeech neyatherapist ari kubhadhara ndiani ndinobhadharirwa nasisi vangu inini 180 per week taure ndeyekuti ndakatovaudza kuti ike zvino zvinhu zvangu zvakamuoma kuno ende ndikakomunicata handina chandisina kuvakomunicatera itai but tobatana mberi kana mati tirambe tichifamba ende hatina kana mboita dambudziko ende ndezvaunyoro huno hwavaita vakuto itemi yose yapera yakabhadhara mari temi yose handiti izvi ndezvamuna July zvakanzi ava kutange kuona 27 June taita tinozva kuti kana vanhu vasadanani ba wanopusha ikara madhaka ndoziva wanopushikana madhaka saka turi isusu haisiyo time yachekupushikana chii madhaka for the sake of ngatimboite zvokuti muzvare uyo aite sei zvinhu zvake zviite chii right adzokewo kuchikoro kukuenda vanhu aite zvese zviri apa saka ndosaka kuti hatina chatikusiyava chinokwanisa kuita chire let's do everything chinokwasichiita chiwane result at the end of the day what we want ipositive chii result yekuti mwana uyu ararame chii enomoyo saka yes pamatipana nyuro diagnosis depression saka nyuro akuita chipa painoitwa depression da iye explanation yake maybe ndingaendi kubatsirewo musati mapa mhinduro munozokwanisa kushamisika kuti sei uyu aenda kokuiserire dare rineri bambo rine vanhu vese rine wehealth
rine maloya, rine masoja, rine mainjiniya, rine maaccountant, mune wese rine mamanager, rine wese. Saka mukabvunza mubvunzo wenyu ka aripo atori nefield iyoyo. Ndosaka muzwa murume rapo uyarapo haasitori munomba, atogara UK, atouya atori kusession, kuisession yatoinga izvizvi. Saka ndokamazwa ari kubvunza because ndo kwake chibvunza naye. Inini ndiri kutaura according to explanation ndosaka ari kubvunza yekuti kana nyuro akatodiagoniza kuti ichi idepression, saka iye ari kubatsira nechii? Handikaona. Ndosaka ari kuda kubatsira yekuti muzwisise kuti zvinofamba sei. Saka iye explanation yake yakati Changamire ari kutaura inini itai kunga kuzwisisa kutaura Changamire makutoenda pamberi paChangamire. Saka kwanzi kune zvese nemapenzi tirimo. Can you explain to me? All right. Explain to him, yes. Dr. Pakatiti Susuka. Akati Doctor and neuro doctor. Yes, Dr. Mshawarima. Okay. Yes. Vakatoti mwana wenyu is very intelligent. Saka pane kapfungwa kari super active maari. Ndo ikabuke kuti pane drug rakatinyorera rekuti rite mental relapse yekuti unfortunately ndakuda kunoritenga mai vakaramba neprescription yacho, saka hamuna kutotenga. Vakazonotenga zvandisiba because ndanga ndatoti rotsvakwa kuSouth Africa ratonzi ngari uye prescription mai vakaramba. Saka aderoka ndobva drug iroro hanzi romuita kuti apote achikangamwa zvimwe zvinhu zvaanenge adi zvaari hyper to, then from there pfungwa dzake dzoita chi rejuvenate in a normal system. Handiti ndosaka achiti because paanenge achifamba ka because pfungwa dzake dzakaregister kuti izvo chadzakarejista ndezvekuti kana ndofamba ndofanira kufamba ndakakotama. Saka drug iroro rinomusapresa kuti akangamwe kuti kana ndofamba ndofanira kufamba because chajairika mupfungwa ndechekuti ndakujairira kufamba ndakadi. Saka I don't know how far true it is because no explanation yakadi. Depression is a diagnosis and it's good. Ina marapira. Sasa ndokuna paina neuro. Kana paina ina further explanation, but it's okay. Therefore, what my psychiatrist akati depression. Psychiatrist takatopiwa is a recommendation kuti anoda psychiatrist, anoda physiotherapist na speech therapist is a recommendation from a neurosurgeon. So I want a psychiatrist. Is part of the team. Diagnosis at 13 depression. I don't. Very rare. But anyway, zvingangoda second opinion sometimes. Moenda kuna psychiatrist. Zimwe nguwa. Zvingangokubatsira. Saka because it's really very rare kuti mwananzi mukwanisa kuziva wote tikombo. Aiwa. Because saka sekuru vanenge It is very rare for us to work with depression at the age of 13. All right. Zvinoitika, but it's very, very rare. Andoti kana anzi ane depression, ari pamishonga yedepression, zvakanaka ngotsvaka second opinion. Chete. Pana nyuro pakubhenda apa ndonzwisisa. All right. Doctor iye akangotipa it's one of the drug iroro raakangotipa, not kuti it becomes a long process kuti anenge apa ma-antidepressants it's just that thing chete chaakangotipa. Right, at least anditi out of this court mubatsirwa nemurume anokupa kuti aranga advice yekuti apa chimboitai sei isu chatoda kuti muzvare waite sei. That's our one. Izvo kuti muri tu muramba aramba nai kana musanakirani ndimusanakirani but isusu nevanai isusu awari ndei icho makaburitsa icho ndo chado chinacho isa imi chiite zvamuite asi chiitewo zviri pamutemo wanatedzana ngavazive andi chiwanu ngachiitwe kuhaikotu ngavazive futi kuti muchato haudiwi hausipo
wokanzurwa zviri pai zviri pamutemo. Kana wakanzuriwa imi mubambo moenda mberi neupenyu, mai woenda mberi nechii neupenyu wavo. Asi for now mai avo vachangoramba vari muhomwe dzenyu bambo kunguva yakati rebei, because vana vari below the age of 18 wakawanda irresponsibility yani ye. Asi futi tiri the other side zvedzinza hatizvidii, hatizvirasi. Sekuti kana paine need yekuti timbosvike kumba kwacho ngatidii, ngatisvike, because what we want at the end of the day kuti mwana aita sei, mwana apora alireve chii enormal. But iyo zvizvika nekuti tezvara mamusina mutauro kuti hamusiri tezvara wakashushikana hamunofanira kumutengerwa koko kurakidza kuti makamushaishira. Andireva saka sekuru chimboka imtigare basi ndinotaura sekuru sekuru ndiesungaisokutaure pamusoro mama. Yes, tinotenda zvikuru Gilbert Kwashongo, Walter Ngwenya. Mukwashongo ba 2005 kusvikira izvi ndakamira pano. Ndakamurodza ndikamuchatisa semwana akanga ari mwana wechechi. Ndakangomuchajawo akauya achichema kuti ndoda kuchata. Aiyo, ndakamuchaja peanut. Asi pane zvaakaunza achida kuchaja, ndikati pane zvaunza izvo ndikuchatisa nerudo rwokuratidza kuti tiri vanhu vechechi. So mari yandakamuchatisa ndokuva 130 ima pamari yake yandamuchaja. Ndingakuti ndamuchaja ndizvizvi. Saka from there gore 2023 ndakamufonera ndikati tomukwasha makore ari kuramba achiinda, ko wadi kumbosvikawo kuno ukambopedzochi musidzani wako. Ndobva ndipindura kati ima mushure munondirevera mari. Kati saka anondirevera mari, anokurevera mari ndiani? Ndikanzi munyaya. Ndobva ndaenda kumunyaya, ndobva ndamuudza ndikati tifona kuna Chiramba tezvara wakuda musidzani wako, tarisa kubva 2005 kusvika zvino nearly 20 years usina kudzoka. Saka ada kuzorora here nemari dzevana vake vaakabereka, kuti vakwasha wake vanenge vanezvinhu vawana mwana wake ndo vanozotora mari. So akapindura kuna kusvikadza handina mari. Nyaya yakaya kwandiri akati ndizvo. Ndikati chirega timufonere. Ndotrai kufona ndakaona ndakablokewa. Iwe tifona munyaya yablokewa. Ndokuzvigarira. Saka this time last week mwana uya andifonera kuti muzukuru wani ari kuenderera mberi, hapana chiri kumbofamba. Ndikati no, chirega utakuzwa sekuru. Ndobva ndauya. Vati nyaya yenyu iri pachii parora kuti vakusvika pekuramba mwana asina upedza rora. But still rora renyu kai riri mumabhondi kai. Kana riri kumabhondi kuratidza kuti haacharori here nokuda kuti ndiri kuti kana rora renyu kana riri mumabhondi handiti riisei maziki kana mumachi ma-US. Mombe hazina basa munoisa current value. Kana mombe kwe dzenyu ichita $400 kana dziri 6 i600 times 4 $2,400 US. So apa manje iyi manje zvafanira kuti apa makati rusambo handiti makati rusambo 4.5 million. Ndobva abhadhara 1.4 million. But
balance 3.1 million. And saka ndikati izvi 3.1 million kumabhondi izvo zvine ma-US mari. Alright, zvinokalkuleta tongoti akahwina tongoti akahwina asi mombe dzangu izwai kusaite chini apa tezvara tati tezvara zvakuda kuti muite apa chinjai currency iri pachii iri pamari dziri apa dzakanyorwa nechii nemari dzisisapply paizvo zvizvi. Saka imi uchisai ari mazigi ari kushanda izvozvi kana kuti ma-US dollar kuti rusambo rwedu handiti munokwanisa kuti 1.4 over 1.4 handiti over 4.5 times 100 handiti apa muda kuona chii percentage yemari yakabhadhara handiti. Saka imi vachiti right rusambo rwenyu kana ruri chii kana ruri currently 85,000 makuti kana iri 40% makuti 40% of chii of 5,000 muhamati iyo yamune maiona muhamati 5,000 minus chii percentage yaya handiti muhamashona kuti balance yake yasara ichii i$3,500 US dollars. Yeah, but it's going to bank. Yes. Kana kwenda bank Bank rate at that day. The rate on that particular day. The US to invest now is more money. But to me now, izo besides kureba zvino disadvantage hai because bank rate ka ne black market rate zvasiyana. Mukaita raki munokwanisa kumasvika mumavhimasi muso wacho iwo zigi neuyu inozi bondi ne-US zvava zviri 1 to 1 saka mune makuda 1.4 million. Saka ndosati kuti iri easier and faster ndeyekuti shandisa ichi percentage yekuti akabhadhara 1.4 million pa 4.5 million muamona kuti ipercentage chii yakabhadhara. If it is 25% handiti muhamachiti izvozvo izvo rusambo rwangu ndikatosa kuma-US yandiri kuda imari i-5,000 handiti muhamati 75,000 muhamati 25% of chi 7,500 yamuri kuda handiti muhamona kuti imari yakati muhamachiti 7,500 iyo iya minus iyi yakabhadhara iri mu-US iyo yasara chi balance mona balance yenyu imari moti 4,800 ya 4,800 chi US dollars. Yeah. So ndoda mombe dzangu ke amombe hazina basa because mombe munongoti mombe dzenyu munongopiwa seko don't worry right iyi dzapera idzi chiendai moidzo dzadini zvakati mutaura kuti kana yadeuka yadeuka asi mwana ngati karapa zvimwe zvose zvekuti mari ichauya chireka chikakuuya hazvina basa. apa ndo pane nyaya yedu apa ndo pane nyaya yedu zvimwe zvose takataura apa ndo pane nyaya yedu zvimwe zvose zvatingachitaura zvekuti tira kuzoona nyuro tira kuzodika teichipedza nguva tichipedza nguva chaiyo wose vanhu vose vari kutaura nyaya idzi kasi hapana akamboswera nemwana kana kumboswera achimboona kuti chichichitika kana kuti chichichitika hapana kana mwana. ndosaka ndati sekuru anga mazwa sekuru zotaura nechi nabamba ndaona hangu wanzenga handiti asi ndapaona paunzvika pasi sihaona kuzorora ndapaona pawati kumusha paungotaura nenyaya yekuti mwana ngaambodzingi kwachimwe it means kuti pamakafamba naye pane zvomakazwa zvine chekuita nedzidzarawa saka kuti achizvitaure muno manje zvakabatwa uko haachazvitauri manje akuchiti isusu manje aiwa mwana ngauye kumusha mwana ngauye kumusha asi chokwadi pamakambofamba unacho kuti chokwadi patakafamba kwakazi haito chokwadi zvisaka umodaomoa mazvaizvo izwai ngatisapedze ngo iyi yatopera endai moite chiwanhu ichi
takachikumbira Pamwe. mama Eh, vana ndivavo ivo ndivanoziva chivanhu chavo kubva tichibuda muno votopinza vana vavo mumotikari vonoita chivanhu chavo kana vana vapora vodzoka Baba yao ndio wali. mai kunogara. kuva chatsvage ivo vadhivosi chimboisai zvinhu zvacho kusaidziku tati izvozvi izvi zvati kuda sekuru munhu wese nemi atindi kumbakova ngatiite zveiwana right anyway chiendai panzava mirai makuita my emotions musaite my emotions iyi chizwai chibudai panzava moenda pasi pemuti uyo apa muwa matoronga izvozvi mana chirama mazwa here nemi mai nemupindo wangu muwa matoronga izvozvi muwa matoronga kuti ndoda kuti musati mabva pana mutonitaura kuti muda kuita muchibva pano toita sei and I'm going to make a follow up izvozvi mukoma wangu chivi nditomufonera izvozvi ndobva ndatomufonera izvozvi so that atomirire nyaya iyoyi ndiani mwana yes Pamusoro imama. yes Sekuziva kwangu pachishona chenu chinoti chirere yonzi nefanira chiramba chinoti chirere chigogorerawo anditi ava baba ndomugona kuchikoro kandiendesa musaro asi izvozvo ndisikaenda kuchikoro ndikagara mari yekubhadhara bizi avachabhadhara izvozvi ndechikwereti kuchikoro kuti nditore mari zavo dzinoende kuchikoro havana inazvo vari kuchengetani uyu wavo ngoma yavo isinga zvadi chiendai panze panataura pamusoro imama